Varume atinazara navo Father Mazowe aiwa zvinenge zvaramba vari kuramba kuti mwana wavakaita nechisikana kuZimbabwe uko haasi wavo. Mai Mazowe varitsa statement vakati I'm not fighting nemi zvangu mainini vakiki saka mwana muchachengeta mega here. Baba zvava kuramba kuti mwana haasi wavo. It's just a question. Father Mazowe vari kuti ivo aiwa vane madoubts akasiyana siyana. 4 days ago mama vanga vambotaura nyaya maDNA vakati vedu vakadzi mukabvukumbirwa maDNA test results ipai vana baba munenge muchifunga kuti mafungirwa here kana kuti mashorwa. Asi manetizens ari kuti aiwa mama Mai Mazowe hatisi kuwirirana nemi ipapo. Father mwana haasi wavo, yes munogona kudaro, asi madii mamirira kuti maDNA abude nekuti Tinashe Mugabe ndiye chete ane answer. Ko vamwewo vari kuti Father Daddy Mazowe vanogoti mwana haasi wavo sei. Ndakavaona muchicken slice pana mbuya nehanda Harare vari vese namainini inga vaipuruzira dumbu wani vachiyemererana while everyone was watching. Musafadzwe nenhema mother. Zvinenge zvichimboitirweiko zvekuzvarira murume wemunhu mwana. Tanzwa hasha so munhu anenge achifunga kuti achawina jackpot manje so next time unotoziva kuti guchu rangu rekudzivirira musuitcase moenda mondodya mari yeku UK asi kwete kutenda munhu nemusoro. Mainini ngavazvionere ikoko nekuti vaiziva kuti uyu murume wemunhu ende Daddy Mazowe havana kugara vavigwa zvachose. Taingoswera tiinavo ipo pano paFacebook tichitoziva kuti iyi ndo ndima yakadyarwa naMai Mazowe. Zvino vati ivo handingasiyi legacy yevana vangu nenhaka yatakashanda ichidyiwa napurushushu wakasvika zuro. Aiwa guys, vamwe ndo vari kuti atova neproblem ndimi munotolarata nonsense from baba ava. Ingodai murume musiye content yechiulengende chake. Hatina kumboona mainini vachinzi vari kukubvunzai nhando paiveko murume wenyu kwaari haasiri akatanga kumitiswa anochengeta ega mwana wake. Vakadzi hobho vari kuchengeta uye mosvikepiko muchimudaro achafamba achimitisa hake and kuda kunetsana nevanhu muchinzi ndimi mune mari munourawa vagosara vachichengetwa nemari yenyu nababa ivavo. Stay away from vana mainini, musiyane navo. Imimi irwai hondo newenyu wamakaita miko naye. Zvakaoma guys. So ndo zviri kungobuda munyaya kuti murume wemunhu akafa nemota yehurumende basa rikapera unoidzosera kuhurumende. Kumujolo hakuzvarwe mwana nenezi. Vanhu ngavangware. Ndo zvacho guys. Do leave your comments on what you think. Father Daddy Mazowe vari kuti aiwa mwana haasi wavo vadzokera kuhappily ever after yavo ku UK. Mainini vosara vachitsva tocha vachirohwa nezuva paZimbabwe vasina kana 1 pound. Imi zvakaoma.